Rwendo runobvinza nhumbudzwana. Apa eh haa nyasi nyaya ndakaudzwa nabamdiki ka. Haini chirundibata. Chirundibata zvangu. Aiwa, hayi nditofunga kuti kana mapostori chaiko. Ini ndakanyatsa ndakanyatsoona mupostori wekuti ka haa zvitonani zvisungo izvi. Kutonosunga chaiko kutonosunga isashande ikoko. Ndinoti zvitoita because ii, kachembere kaika kane kanotoshandisa mushonga mawandiro avanoita vanhu padoro pake. Odi. Ah, bambiki. Amai mwana. Signor. Muri sei zve? Ah, zvaiti zvangu nditombori busy zvangu nebhinzi dzangu tsika ndoidi. Tingaite zvedu isu takatizwa vane varume vachienda kuchembere. Hey. Muchingori nenyaya yemumusoro. Ah, yakandirwadza bamdiki. Ha, zvinotofunga kunomusungisa zvichidisini chaiko. Ah. Zvinomvura shaya zvobva zvaponja. Haunenge wahutsinye ka. Zvine basa re- Maiguru. Kwenini, ai zvirwere zvako mukore uno izvi. Muchiri vechidiki hapana. Kune siki yeblue. Ukuiziva? Ah. Ainzwa achitaurwa kunzi kune siki yeblue. Ndizadzwe siki yeblue abva nayo kukachembere kaye kekundharaka. Hadzisi dzingoriwo nyaya here dzevanhu idzi? Ah, rega vanhu vaiti vanhukadzi vanobatikana zveshuwa. Nyaya yekuti unoona kungoregerera murume, murume ano. Ikandizunza zunza. Mukoma wako unoziva akatora mwoyo wangu akauisa muduri akaudzvura akaudzvura akagopa huku huku dzikagoza chiti saka haa ndakabatikana zvekuti ndakachisunga ndakada basa nazvo. Musadaro but hazvichitaura zvinonzi murume anobvunzwa hake barika hazvizi kuti unobva wanyanyopinda nemwoyo. Kulezi ndauya. Nauya. Unongoziva kuti bamunini wenyu kana vauya panogona kunge pane zvinenge zvichiitika. Zvinenge zvichiitika zvinengeko. Ah, bamudiki mauya futi zvazunza mwoyo here vakomana? Ah, kana nditori nenyaya yakasiyana neyamazuva ese. Zvazunza mwoyo wangu. Eh, Nokuti haa ndiri kutombozvida zvese izvozvo. Nyaya iripo Gulezi ndeyekudai so ndeyekuti ndandina sinyoro marumwe zuro. Saka ndichitaura navo mukukurukura ndichida kuzama kuvatsura ndichiti sinyoro so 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 pachirume taida kuzama kuti tionesane pachirume. Saka vakazoita mamwe mashoko avakanditaurira ndobva vazonditi unonokwanisa unondiudzira mukadzi wangu vakati hanziwo Vekumbira ruregerero zvavo. Haiwa kana watoti ruregerero vanotobata mombe. Ya, ndakatomboudza zvekuti amada kumbira ruregerero bate mombe but izvezvi vakataura kuti hanzi ndakuda barika. Ndakuda kuti Barika? ndiite vakadzi two. Barika, Ndio barika matauriro ani nani manje? Ah, vakatokoti ndofunga namai vandakambokudzai mai wawa. Hey, mashura angu mashura akabhoiriswa aya ndo anonzi mashura ebamdiki saka iwe watoshinga kufamba kuya panapa kuyazoranzve makuda kuchabarika Bamdiki. Inzwai kamaiguru handina kuti anzi ndauya hangu kunoise kana kuti kuchii. Ai, matouya ka kunoise kana muchindozoranzi saka kuti uye zvikundiudza ka kuna zvinhu mazvitendera muzvinzwa ino muchindijairira imi mugoda kuti kamiri kangu kadiki mwari handigone kana kunetsana nemi kana imi mobamdiki vachipfungwa dzenyu hadzitode mushe mungazoti mungazontaura kuti panapa panoda chozobarika imi Ah, next time hamuudziki kamaiguru ndiye ndaita effort ndafamba ungoziva- Wasai- saka iwe ungochiexpecta kuti ndikufanira kukuudza kuti todii wati watumwa mutumwa ane mbonje mugo bamdiki abandisvota Alright, handazi- Kochibage handiyo. Ah, ini chibage ndoshaya kana chekudya panapa inini. Tiri kuita kuti mwanangu inzwa nyaya iri pano. Tiri kuchengetwa pano nababa vaye vaye. Vachienda vachinoita chigadhi chavo vachidzoka vachindipa mari. Saka tinofanira kuti tizvininipise because havasi baba wako unotozviziva iwe kuti havasi baba wako. Saka tikada kuti tiite zvisi zvisi hazvina zvinobuda. Saka ndakukumbira kuti mwanangu uzvininipise pamusoro paani? Tiite chinhu chimwe chete iwewe neni. Nyangwe iwo achiita zvawanoita asi hatifanira kuti tizviite kubvisa kusati kwane kusaidi kwavo. Iwe itira zvaunenge wataura. Vakati ngatichidzoka uita zvipi? Ukaziva kuti mwana akada kwandiukisa. Asi handiwo ndibaba wepanapa. Eka. Saka baba ndokushanda kwacho kanga washande zvetidye zvakashati. Since vari baba wepanapa ngongoramba vachishanda Nei mari tichidya. dzangu Izvi mwana. zvotori pamba panenge pachimboshaika chikafu vachiita sei handitozvifarire. Ehe Hamufanirwi ndizvozvo kudaro. mwanangu. Asi kuti pazoiti pashaikwa chikafu kana kuti chika hazvizvo zvinoshaika pamba. Tingagona kushaika kana kuti sauti. Asi tinogona kuti takatengesa hohwa hwangu ndinodini? Unotenga. Saka haufaniri kuti uharasi baba wayo vayo. Nokuti ndiwo ari kutotichengeta pano nokuti nzvimbo ino inotoda kuti iwe ndiwo aridzi wokupi vekuno. Kuya kwatakateka takatoenda baba ivavo. Kuti tizogara papi pano unga hawasi baba wavo. But tera zvavanenge vachikuudza iwewe. Vakakuti basa rino ndongatiti moita kabasa muri mese ka mwanangu. Iwe usazvitora semunhu wekuti anzi kwainini nokuti inini ndakauya ndisini hawasi baba wangu. Aa. Ndingokumbira mwanangu. Tichengeteke mwanangu pano patigere panapa. Ndichibika hangu wawo ndichipa hangu wapi. Zvidhakwa izvozvo zvichimwa ndichiwanawo matusenziwa zvitori nani. Ah, asi ivo kana vachida munhu wekunetsa vanotsvaga wavo mwana wavanonetsa ini handidi zvekunetsa. Nhai mwanangu. Ungati wangatsvagawo mwana pano pachaiwa zvaita futi umwe mwana wekuti ah, wagozoita mwana wekuti wagonetsa kudarika iwewe. Ah. Zvavanenge vataura izvo zvandokutaura. Iwe unongoti iwe baba ndazvinzwa. Unyara zvako. Uchiita zvavanoita sei? Zvatopera. Uri kuda kukanga chibage nokuti wane nzara. Eh, abeta hangu ndikange chibage pano Ai, kuti ndiswere pane mari nenzara. yandandina yanhingirwa nezvidhakwa zvega ndinotora kubhegi uende unotenga chauri kuda kupi kutakishopu handiti ndikakukanga chibage ndechembeu ichi mwanangu. Ah, Munenge matogona. kana Eh, mwana. usakange ndechembeu mwanangu. Ah, Chidzosera munenge pawachitora. Ndechembeu ichi. Alright. Alright mwanangu. Ndinongokudira kuteerera kwako chete. Masongo handidi neyo mwanangu. Aya vanouya baba ndinotovaudza kuti ti mwana munhu hunhu chaiwo ndo hwainawo. Kuite hunhu hwamwe vanhu vanotereka nomatenda vachikumbira kumbira zvinhu zviwano kana kubira vanhu. Iwe haube ndozvandinokudira izvozvo mwanangu. Dzosera hako mwanangu. Ehe. Saka apa nhau iripo ndeyekuti baba wangu akauya ugamuchire zvakanaka utaura navo zvakanaka usawaitira hasha handiti ka? Mm. Ehe, kuita kuti tione kuchengeteka pano isusu takaya inini newe waitoziva kuti hausi mwana wani Mm. ndonzidza Ndizvo. kuti mwana wangu Hey, maswera Ah. Yebo mfana. tinaro basa ka Ya, basa ndinaro. Mm, hazviri kuoneka Ndinaro. basa chitoireti Eh, right manje apa inenge yakatarisa kupa apa apa tisindiyo nyaya ndinayo. Alright. Ehe, ndine nyaya ndakanzwa. Nani? Chindivata ndipute. Ndivata ndipute. Ah, vanotaura vakawanda. Zvematare handiwanzozvida ka. Vanotaura vakawanda. Simba racho ndinaro here? Eh. Tapedzwa musana nedoro iri. Mapadzika. Chizwa mfana. Ndiuze imwe nyaya ndakanzwa. Mm. Ini ndinozviitira mabasa angu. Ndizvozvo. Handitaure nemunhu. Yakaitika kubasa kwenyu asi kwakapinda mbavha. Hai. Chinzwa mfana ndikuuze. Vakasvika mumwe mfana unomuziva anzi Omoko. Munin'ina wangu uyu. Eh. Eh. Echita doro. Asi akaba doro. Hai. So ah, asvika ndakaona umwe munhu. Handichaudzi kuti ndeupi munhu. Akasvika after uyu afa. So ndandakukasira kuenda kumabasa. So vakandiudza kuti kana pane something uri kuita nemukadzi wangu. Hai, inini iri. Ah, ndini ndiri kutaura. Kana pane something uri kuita nemukadzi musukusuku uya. Rega ndiuze. Rega ndiuze. Mukadzi uya anomushonga. So rega ndingoudza kuti chengetedza upenyu hwako. Inini handina jealous newe. Hezvo. Aish. Ndandodotobika. Aish. Kwaiwe uri pano? Ndadzoka kare. Indose dhora rangu ravharika tichamisika kuti dhora rangu harina kukiiwa apa. Azokindwa maki. Ko uri pano? Ndadzoka kare. Nhaiwe shasha. Ko wadzokeri? Ko makandibhadharira school fees here? Andi ndadzingwa kuchikuru kwacho. Ah, ah. Zvakubhowa zvotonyadzisa pana mwana. Every day ndiri kungodzingwa. Nhai Mwari wangu. Kana. Ko nhai Mwari ndozvigona seiko? Fonera peshe ndoita seiko? Ha? Ende ndototi rega nditodzoka zvangu ka nditange kuita zvechi zvekurutsa chibage changu ka chandakapedza kukohwa ka paye chandakapedza kutokonora musi uyu. Ndikati ah rega ndisvike hangu kumba ndotanga kuita sei? Ndikushamisika uri pano mwana wangu wadzoswa kuchikoro. Kuchikoro kwacho ndandisina kana chikafu. Ndasvika mumba muno hamuna kana chikafu. Zvakunyatsoziva mwanangu shasha. Ah, Zvakubhowa. Iwe kunyatsoona amai vosvika pastage yekugerwa ude musoro zvakaoma. Zvakunyatsoziva kuti baba vako vakuwanira kwamai wavo. Zvakunyanya ndinonyepa kuchikoro kwacho kwako zvakutonyadzisa. Ndenda kutonge mwana asina abereki manje ndichingodzingirwa school fees. Sisi Peshe yacho ndamboafonera akatoti havanawo kana mari ava. Ih, watotaura naye Peshe? Eh, ndatotaura nawo oti azana ana mari. Apo skuru amwe anenge achingodzidza. Apa baba vako havasi kutombobatika. Muno vari kungowandira kwamai hwahwa ikokoko. Hayi ndava ndapererwa ini Mwari. Mwari ndozvikunda seiko nje nyika. Asi kuti ndakatoti ndakati ndakaurutsa chibage ichi ndowana mari kamari kekuti ndimbonotaura naheadmaster wako. Ameno kana akabvuma kozi hai vari kutopopota. Handotozinzwisisa mwana unoti kuchikoro chetudzoswawo panguva yedu asi apa zvatozooma. Ende upenyu hwacho hwandiomera nyangwe chibage chacho izvozvo mumunda tisati tapedza kuchikohwa apa izvozvo wakudzingwa chikoro mwanangu. Ko Baba wako ndikatengesa hangu foni yangu yanda ndakatengerwa nabangu. Ah, zvingaite nhaiwe mukwasha ndomuudza ndichiti chii? Che ndodi ndoregera ndochikorera mwana achingodzidza mwana zvichibuda. Aiwa ini zvandichaita mwana wangu chataura naPesha. Andichafanira mwana wangu chingondinzwisisa. Iwe situation iri pamba panapa kuiziva Pesha nini shasha. Zvoti izvozvi ndikufunga kuti ndikafonera Peshi ka Peshi ndiachokwanisa kutaura nechi. Ini hazviite kuti ndingonanga kune mukwasha Kana nemwana wangu. ndutaura wanoti sisi Peshi ndafonera akati hanzi handina kana mari. Pamwe iwewe anenge afuka kuti pamwe uda mari yekuti udya. Ah, mama, Ini ndichataura naye semwana wangu. Aiwa mwanangu nzwisisa kana. Nzwisisa kana shasha. Shasha mwanangu. Shasha mwanangu. Shasha. Tozvipindawo sei? Unobarika ndiri kwanise mwana. Achokwadi Mwari inini ndikutokudza nemoyo wese. Unobarika ndiri kwanise, handitorikwanise. Ndimosi stage haazondisvitsa izvinezvi ka. Aiwa kana amai wangu vacho tinosiyana mushonga. Nokuti stage haazondisvitsa ka. Ah kana kumasuwo kwacho ka kwakungoindo zvangu asi chokwadi chokwadi ini ndaomerwa. Inozvi mwana wangu achaenda kuchikoro nekuda ah asi anga kakungotumbwa. Kambwa kaka. Kai kaka. Iweti chiko. Chacha chiko ichocho. Ini ndichatomubvunza izvi zviiko izvi. Asi akunotumbwa mwana une stress. Ari mabasa adhimosi. Ndoita sei? Asi ndinokwereta mai apo hapana pamwe kambani pamai. Ndike ndozvifonera nhingi. Ndike ndosimuka pano. Zvekutonhingi nezvandichatoiti. Haa ndofunga vanhu vanongotaura vanhu vakanwa doro kana vafunga kuti mucharamba muchivapa voramba vachingotaura nyaya. Ya ndizo ndakataura munhu uyu akandiuza but handikuuzi zita rake but ukavona iwe wechitanana naye ndikukutaurira so na baba vangu vari kumusoro ndokutaurira kuti siyana naye Mukadzi mutsvuku uyoyo ari very dangerous. Haa munenge muri kunyeperwa pai. Iro doro ririko here uko? Atoro ririko asi ndakuudza message. So message hauinzwengi. So ndakuudza mashoko aya nhasi. So ukaona zvinhu zimwe zakuitika ziva kuti ndakataurira. Ini ndakakuudza. So enda mfana wangu. Handina problem newe but if uchiziva ziva kuti uwenda down up. Ihope here dzamuinadzo? Inini kudana nemukadzi wenyu inini? Ndakutaurira mfana. Dzimwe idzo wakutaura ini handisivi. Ndakuudza. Hanzi wakauya wekarara kumba kwangu ini ndiri kubasa. Manje hwawa hwacho hunonwika sei kana mutaura zvakadaro izvi? Makutondifungira ndikudana nemukadzi wenyu inini. Ini handikufungira Aiwa. ndakuudza. Ndimtaurira iwe. Anogara sei nemari Manje uzafela ezandleni Ari dangerous. njengentwala. Bewufake phakathi so fele ezandleni njengentwala. Udlale ngomfazi lwana ubone ukuthi vele lapha emhlabeni kawuhlaleki. Mfana wami ungabona ngikutshela one word so. Kumbe mina ngikubambe so ngikuncindezele phakathi uzokufa ukhangele phezulu ngale njenge njengengulube. Kanti kuyini abafana abancane landelana lamaxhegu umuntu ophelileyo ungasela mazinyo. Abantu laba kanti banjani vele? Ah. Atshene lo mfazi wami. Tshana lo mfazi wami. Atshana litshela lonke tshana tshana lekhalwathi la tshana lo mlungu. Hathi kubona umuntu echitanana nomurungu. Vinofunga zavo kuti vengamutora. Vengamutora vemupiwa nani? Andipe munhu. Mukadzi ndowangu. Iwe mwanangu zvaunenge kuti usabe zvinhu zvevanhu. Usatore chisiri chako. Handiti ukanzi uya kumari chikaita iwe enda kupi? Woshanda uya nemari muno mama ndaona mari iyi toita sei nomari iyi? Ukazokandifunga kuti uri mukomana mukuru. Izvo zvikuda kuroora mai manje apa. Unoita sei mwana? Wakafunda mwana ndinoita seuri ndiwega mwana wangu wandino. Wakuita sei nandidi. Aube. Kana uchiti iwe aube zvakanaka zvakanaka mwana wangu. Chandaramba ndichikuti unoita zvinhu zviwani zvichi. Tinotumira zvinobva zvakaita sezvinyika yaita. Vana vari kutumira nyiki makudo. Soko ndichiti ipe zvinhu zvamakaba. Ndozviwana kupi? Ah, vatumira kana matsoko matsoko taimadya kwedu uku kudingi. Matsoko haana kana kumboshata zvinhu zvekutoti imi munofanirwa kutozotenda me matobatsirikawo muriwo kana iye mudhara uyo panapo anenge asingachatotsvage muriwo. Ah, muriwo tsoko muriwo ende hamunyatsoziva kana rikanyatsowambwa so munyatsoningirina so rinonyatsoita chaizvo. Ah, ah, ndikutaura kuti iwe zvinhu zvinotibatsira nekuti isu kuzobhadhara hatina chatinobhadhara Hona mari inotambwa nababa wako. Chimari chemakaka chei? Mai, mune nyaya here kana kuti mukuda kungonhindirawo zvenyu? Mai, hamuna nyaya. Imimi torai mari yamandiudza kuti Enda paya paya wanditi unoona mubhedhi muya muya. Ukaona chibhegi cheche chebhureki chine kahomwe kari kuseri uku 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 uku. Usvike wotora imomo mune kavidhasi rimwe ushandise two imwe chiuya wondipa. Ah, $2 chete. Eh, ndiyakuda kuita. Ah. Ko sinyora mukuendepi? Ndopinda mumba hangu ndirare. Aiwa uyeyo. Ndotiri nenyaya ndoda kuita nayo. Ndotiri nenyaya ndoda kuita nayo. Ndina zvinondiitira mu. Kwakanaka. Eh, kwakanaka. Kunaka kwakanaka asi mbichana. Ini ndakanzwa bamudiki. Vakauya musi uno handina kana kumboswera ndichitombora kupirai. Bamudiki vakauya panapa vachinditaura kuti hanzi imimi ah, zvokuti ndinani izvozvo mukuzviziva. Mumwe munhu wamakaudza ndimi kutomuziva. Kuti imimi makati hanzi imimi makuda kuti abarika panapa. Muchioneka vaka. Ugonyaya dzakanga aziwana kupi? Ah, musanditaurire kuti anenge achiziwana kupi ka haangapengeka kuuya panapa kuzondiudza kuti hanzi imimi makuda kuti abarika. Asi handiti kana ndikaita barika kurerutsira iwewe. Nhai sinyora. Musoro wenyu unofunga nehurwa kana kuti nepfungwa dzakasikwa namunyadenga. Kana kuti uda kundibvunza iwe wotanga futi ndiwakutaura to kumberi kwangu. Asi nyora kungobvunzawo ka. Nokuti bamudiki vakauya vakati imimi ndimavatuma kwandiri. Kuzondoti imimi mauda kundiita barika nechemberi. Nechemberi yekupi? Amai wawa. Ma musi kuziva zvamunotaura. Aiwa. Handisi kuziva zvamunotaura. Kuita barika nemunhu ane ane nekumba kwake. Ane ane mhuri yake. Nhai sinyoro. Saka mai vatumire chii kwandiri? Kana maiziva kuti imimi hamusi kuziva kuti hamusi kuziva nyaya. Nyaya dzatakangotaura kuti ndichitomubvunza zvinoita here. Aiwa imi makavati bamudiki. Enda kuna maiguru vako unovaudza kuti ini ndafuka kuita barika. Ndakutoita barika. Kwete kuti maitokumbira kwandiri kai. Imi maidemand. Ehe kuti asi zvakaipei? Zvakaipa ku imi mungataura baba inge. Samutaura kuti imimi barika rakanaka kunditi kundisanganisa nebarika nechembere yakadaro so. Ndatinyanya kutadzei kweni. Kaipa unomboni ndakaneta unzwa mudumbu mazodii. Ndenda kubatsirika kuti ndombokusiya uzorora. Nhai sinyoro. Ko alright mashaya here kutsvaga mwana mudiki? Pane unitsvagira chembere amai wawa. Mai wawa out of all the people. Mai wawa. Ene zvikusvika pakugerwa kudai so sinyoro. Hamusi kutozvikwanisa, hamusi kutokwanisa kana kundigadzira musoro semumukadzi. Mozogona futi tava vaviri namai wawa. Mai nhai sinyoro. Ah, munyatso ndiudza nyaya yenyu. Aina hangu haisi kundiitira. Ndochokwadi chandiri kunyatsokuudza ini hangu nyaya yamakataura nabamdika. Haa nyaya taingodiscussa. Haiwa sinyoro imimi imimi henyu munongotemba kuti pamaoko henyu munondikunda zvenyu but haa ini hangu nyaya haisi kundiitira because ine zvinhu eh, ine ndini kushanda panapa. Haa ndokwazviri ka ndinoti imimi kana muchituma munhu ka kuratidza kuti mukuzvitemba kuti imi pamaoko munondikunda. Asi sinyoro munoziva kuti upenyu ivhiri hunotenderera kudai so one day sinyoro ka ini ndokukuvadzai chokwadi. Ngotaura kuti uda kundikuvadza kwete kuti hanzi hanzi ndikubvunza nyaya dzamai wawa panapa. Sinyoro makazoona maduzununuka makazoona maduzununu nebarika ramada iri ke musabvunze anyone musape munhu mhosva ndokuti muchatozoita duzununu. Pane zvauri kuronga? Ah, pane chandiri kumboronga bamudiki baba mwana ndikakutaurirai kuti mai wawa neuchembere. Utoona ndiri mudiki kwauri zvisingaita ndizvo. Aiwa baba akainzwaika. Tichipinda mumusha ndakadzidzwa kunzi murume wako ndibamudiki. Imi makadzidzwa kunzi mukadzi wenyu ndimainini. Apa ndakutokudeedza neizvozvo pokudhara yekuti ibaba ka. But asi kana matadza kana respect kwandiri makundigira chembere inenge mai hwahwa. Ah mabamudiki zve tongodzokera Kana kubamudiki. zvangoitika handizvo zvingotambira. Kana zvaitika tongotambira. Ah, iyo ba iyo bamukuru wako same haana kuita kusvika kuita vakadzi 18. Saka makutedzera ikoko. Ah, aisizvo handambori ndoda kutedzera. Asi handishandi. Adairei kana isi. Tokwatavi. Handishandi here? Usanaida unorara. Mai wawa havashandi vajera Kutaura kubika kuti, do. Pana pakutenga kutoita pashabini. Ndakumborara. Sinyoro, musatombomhanya kunorara, garai pasi tikutaura. Apa uda kundirwisa here apa? Ungotaura tongotanga zvese. Inini ndine 650 iyi mubvumbi uyu. Saka Aiwa, mangwana ndotanga tichirwa. ndatanga pakutaura Ah. kutaura kuti imimi sinyoro moteba nemaoko enyu. Saka Asi sei one day kuchipisa ka, ndirare? upenyu ivhiri unotendera one day muchancha kupidigura iwo chete. Iri zvonda ndondivhirirei. Hazvina ndikakubva chakuisa muchetura mofa. Zvitori nani. Kutoziva kuti handina murume wacho. Endai kamunorara kwacho. Uri kufunga zvemuchetura unongoita wakanyarara kuti Ah, ini manje handisi ndakasiyana nevamwe vakadzi vanoisa muchetura vakanyarara. Haasi nyore zvinorwadza kuitirwa mubarika. Ah, ndanyanyotadzei kweni. Inga ndiri mukadzi akatonaka wani. Masilenda inge munongomatsvaga wani ndisu kamasilenda acho. Motsvagira mai hwahwa mana vaunyene unyene kumeso kudai kutenga mheno chimwe chinhu.